Madam, weka makati paka yakaoma munopenga ziduzi renyu mazvinzwa ka idiot dino yenyu rosi akakudza kuti unotunga maticha ziani ticha achakudzidzisa ziani we apa unondisendera zvisingaite pagrupu unonyarire bhiye wazviitirei kana ukasingazive anata unotunga maticha pagrupu rine vanhu mhaka kudaro tinonyarire tive wakazvitaka uyo unoudza ticha kuti duzvi uchadzidziswa nani iwawo kana uchiudza ticha kuti duzvi haufuke futi haya zvakaoma izvi. Vana vedu vanoda nyasha kubva kuna musiki chaidzo. Vabereki ngatirayirei vana vedu kuranga chaiko chaiko, kutora shamu, kurova chaiko chaiko. Shuwa unoti mwana kutuka ticha, shuwa kutuka ticha zvoda nyasha chaidzo. Shuwa unoti vana vari mugrupu vana vari kudzidza vari mugrupu, mwana akutora advantage yekuti madam havandioni, regai nitaure zvandinoda pafoni, aisenda message zvakadai izvezvi kutoisa iri audio. Kutuka madam. Handizivi kuti zvoitwa sei izvi. Vabereki ngatirayirei vana vedu tisavarega vachirashika. Bhaibheri rinotaura kuti rovedzera mwana wako mune zvakanaka, mugwara kwaro. Rovedzera mwana wako mugwara kwaro. Ndanzwa hasha ndichiona kavhidhiyo ikaka kakadabva kuplaya. Asi at least mubereki azorova hake mwana wacho. Zvinoda kurova chaiko chaiko, kutora shamu, kupura chaiko chaiko. Shuwa ungatuka madam, kutuka madam. Kutaura zvinyadzi zvakadai zvinonyadzisa zvakadai izvezvi. Shuwa mubereki agonyarira pai. Imi vana munoiwa nepi tsika iyoyo yekuti kutuka mudzidzisi. Ndochi zvino chachona here. Chii vana imi? Kutuka ticha, murairidzi. Zvidi kudai. Hazvitombodi kudai izvi. Vabereki ngatisarega vana vedu vachirashika. Ngatidzoredzere vana vedu, kana musi wakurisa kutora chekugurisa ugurike. Zvinodzasira mubereki pasi izvi. Kushooresa mubereki. Zvoita sekuti mubereki haarayiri vana. Ndozvandauya nazvo izvi vabereki, kuti mungoonawo zviri kuitika kune vamwe vana, kuti vari kunzi vaite online vachidzidzisiwa, umwe akutotuka. Ndopaipa ndoti don't forget to subscribe my YouTube channel. Musadarikirwa nezvandinouya nazvo. Subscribe guys. Musadarikirwa nezvandinouya nazvo. Thank you guys.